ipapa. Uncontrollable manifestation. Don't leave this place without. Don't leave this place without. Don't leave this place without. Let's break them. I no more food, Papa. I'll let it go. Here goes, Baba. I'm gonna continue it. Yakabahaya, Rokamos, Yandore Kebesuka, Rikata, Rikebesh, Okabayamosa. Jesus. Mukanamata nesimba. Maoko enyu aya maracha mashandisa kuporesa panowa. Mukanamata nesimba. Iwaya mukatsari kuzvinyengeterera maoko aya. These hands. You're going to use them. If you want to see this week muchidzokera pakangonzi pana arwara enda munesa maoko pamusoro, you will see what is going to happen. Now, Father, I anoint as your word is spoken. My God. Maniro anondirida kuti Mwari vakupfekedze power rausati wambopfeka. Kumbira kuna Jehovha namasimba ose vagokupa power rausati wambopfeka. Utaure kuti Mwari vakambondibata, but this time ndirida kuti mundibate nesimba.